Gift Ostallos Chibaba aiwa oya nenharo aiwa orepresenta blue movement kana kuti bato anozonchamisa main opposition munyika yeZimbabwe aiwa kuSouth Africa nokuti anouya ataura zvemalessons aakalena aiwa munyika yeSouth Africa aiwa pama elections akaitika mumwedzi wapfuura aiwa neIEC sanapinda mashoko ataura nokuti bva subscribe like utina on the bell icon notanyira achiti the IEC demonstrated not just the capacity to conduct a free and fair process but also the ability to effectively use technology to both for the process and for keeping the public timelessly informed. We started with attempting a pre-election conference where the electoral board hosted electoral experts, national commissions, and academics from all over the world. They clearly had nothing to hide. Political parties campaigned freely. No political motivated arrests, no banning of rallies. A timely and accurate breakdown and communication of the results in real time. An election is about respecting the will of the people. Mashoko anotagwa naOstallos Chibaba achiti ndakandine a great time nguva yakanaka muSouth Africa aiwa paaiobserva ma-elections under the IEC electoral board yemunyika yeSouth Africa achiti aiwa sezva zviri pachena hapana vanhu vaimiswa kuita marallies avo. Ndo mashoko anouya achiti aiwa Sabc must also adopt those techniques. Aiwa muri Zimbabwe chipotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko aOstallos Chibaba. Pinai comment section medu, subscribe, like, chinotina on the bell icon.